pakazomuka hondo yemarudzi between Fadzai Mahere naSewiknel ED ZANU-PF team zvikananda mushure mekunge Sewiknel akadoneta maambulensi musi wekuzvarwa kwaEmerson Mnangagwa ED on his birthday. Saka Fadzai Mahere nevamwe vazukuru vambuya Nyanda they are not happy nezviri kuitika because kwakadonetwa maambulensi 20 but Fadzai Mahere ari kuzviramba zvisina kupokana, ari kudedzera kuti waifanirwa kudoneta maambulensi 108 kana uchiti ndestate because wakabira gwanda solar project ye6.5 million in respect of defraud. Hanzi if not you hanzi have you delivered on the project, hausati wadeliver saka usade kutingwarisira padivi. Hanzi do you agree that 6.5 million can buy 108 Land Crusaders? Assuming that you are yet to pay back the 6.5 million for the Gwanda solar project, do you agree that you would have buy 108 ambulances, not 20, in order to set off what you owe to the state? Hanzi apa uri kuda kuvhaira net 20 instead yokuti utenge 180, so you owe the state 88 more ambulances. Usade kungwarisira padivi. Asi Sewiknel apindura zvisina kupokana achimhanya bana achidedzera kuti ini handipo, ndiri kuKenya, ndaakudzwa kuti advocate Mahere ari kudla marashe kumusha uko. Ndinofara kana nyaya yemaambulensi yakurwadza zimhandara. Ini handisi kurwa newe, ndiri kungoti 2030 ndeyaEmerson, handina rezvimwe zvakawanda. Ndaorder 20 more ambulances. Musarwadziwe, musaite hasha vatete ZANU-PF chiororo. So guys, handizii tinoti kudii nazvo, asi iye Sewiknel atopindura achimhanya bana achidedzera kuti usarwadziwe, ndiri kungoti vision 2030. But munongoziva mega nyaya yemasola yekugwanda solar project hapana zvakaitika. Sewiknel akarova pasi akatiza nemari yachona. Saka vamwe vanhu vanodedzera kuti ibribing ari kuita kuna ED. Handisi guys tinoti kudii nazvo, asi tinongoti thank you so much. Don't forget to subscribe.